Gakuta la moya wam kubela pambili baya shona sezulwini kutalelu kwele izwilika ulunkulu elikubizayo komkulu yokuteleyo efinila ofagazi konke kusobala kodwa indlela eyize uqonde phezulu Sindisi umqalisi walololu hambo sobheka ezinyaweni owethu umvuzo Sindisi umqalisi walololu kutenda Mwari mukati menguva dzino. Tinonamatira kuti Mwari aramba achitibatsira, achitiitira nyasha. Musoro wenyaya wedu unoti tinoregerereka here Mwari. Tinoregerereka here Mwari. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, maita henyu nekuti sitasvika pano kuti tinzwe muchitaura nesu maminutes mashoma anotevera. Lead us through and prepare our hearts. Make us better candidates for heaven. Chatinoda kuzoona imi usu neusu. Maita henyu nekutonamata muzita Jesu Kristu. Amen. Now, history ichinyorwa inotaura pamusoro pemurume ainzi Adolf Hitler. Murume ainzi Hitler vanomuziva nationality yake akanga ari weku-Germany. Murume uyu akaita chancellor we-Germany from the year 1933 kusvika 1945. Makore aya ane ma-events aainawo ekuti vanhu vakacherechedza vanoona contribution yake hombe. Murume uyu vanomuziva, they also know him for being responsible nenyaya ye-Holocaust ne-World War II. Pa-Holocaust, pfungwa yake yakanga iri yekuti zvese zviri kuitika zvakanangana nemaJerimani kana kuti zviwira vanhu zvese, blame yake yese yanga iri pama-Jews. So for that reason he said we should get rid of each and everyone and a Jewish nationality. In the Second World War, tinonzwisisa kuti murume ushu akanga ari a leading person pakurwa kwakaitika nyika zhinji dzichirwisana, and because of that and his contributions he caused death of over 50 million people. Now, history inoti murume ushu was not only cruel to others, he was cruel even unto himself, such that mafiro ake he committed suicide musi wa 30 April 1945. Saka cruelty yake was not limited to extending it to others, but even unto himself. He did not even care for himself, such that he took his own life. It would be very unfair to talk out of Hitler tosiya murume ainzi Joseph Stalin. Now Joseph Stalin existed in equally the same period,
basa rake ranga riri kuuraya vanhu. Kwa ari kana vanhu vachifa, he was not worried about that. At some point in history, he makes a statement. History inoti akati, one death is a tragedy, but 1 million deaths is just but a statistic. Saka to him, killing people or people losing their lives was not something that was a big deal to him. Ndo vanhu vakanga varipo panguva iyi around 1933 up to around 1945. And the title of the sermon reads, Tinoregerereka yere nai Mwari. If we get into the word of God, mukati meBhayibheri shoko raMwari, tinosangana nemurume anonzi Herod the Great on Matthew chapter 2. Herod the Great anozikanwa nemabasa akawanda akaita. But amongst mabasa ake akawanda, anonyanyozikanwa nenyaya yekuuraya ma-infants. Ndo ira yakaexistawo Jesus Christ. Ndo paakapa a decree yekuti akuda kuuraya vanhu. But Herod the Great, besides kuuraya vana vadiki kwaakaita, I also need the church of God to know kuti Herod the Great akauraya even mudzimai wake wakabvisira pfuma. Herod the Great was so cruel zvekuti nevana vakaita akashaya zvekuita aivauraya. Kana achigona kuuraya hama nemunhu waaidanana naye, what more vamwe havo vari kungozvifambira vane masenemo akasiyana neake. Saka Herod the Great was so cruel zvekuti kana vanhu vakatarisa akanga asiri munhu akanaka. That was him. But for your own information, Herod the Great akanga ari a very good Hebrew. His descendants, kana kuti kwaakabva, or his roots, was from a Christian family. He kept the Sabbath day of the Lord. And when the church of God was about to be renovated, he gave a greater chunk of the contribution in the renovation of the church of God. But nonetheless, Herod the Great was a killer and was not a good person. Lastly, let me talk about David. On these biblical characters, then we get to the thrust of our story. Then we pray. David now was a king. Bible no mention a man after my own what? Heart. David aidiwa na Mwari. You know, David anonzi aidiwa nani? Na Mwari. Ari pakati pe moyo wa Mwari. Let me tell you the David drama. Imukaona David, munaona muna akanyora buku la mapisarema. And you are so happy with him because he did a lot of things and buku ya mapisarema inonakidza inezvinobata zvakawanda. But here is the David drama. Bible mentions David akanga ari mambo vanhu vaenda kuhondo ku battlefront. David anosara okwira pamusoro pemba anobva aona mukadzi wemunhu ari kumuona achigeza asina kupfeka ari nechekure. Let me show you David the sinner. You know David the king and David the man after God's heart, but let me show you David the sinner. Kudhara by that time vanhu vanga sina ma-specs anogona kuvabatsira kuona zviri nani, ma-binoculars kwakusina so that they would see better. Vanga vasina mafoni aigona kuzuma kana makamera kudzosa padhuze, but isora David raiona mukadzi wemunhu ari kure kudaro. Zvekunotisa because the king's palace yanga isiri pedyo nedzimba dzevanhu, manzwere vanhu vaMwari, zvekuti munhu ari ngori nomwe aifanira kuona kuti munhu ari kure uyo haana kuita sei uyo, anenge asina kupfeka, anenge akashama. But David haana kuona izvozvo. David akaona munhu akazuma every article iri pamunhu kusvika agutsikana kuti munhu akanaka. Apedza izvozvo ndobva atumira timu yake kuti inotora mudzimai uya kuti auye, David the sinner. So David the sinner haana kuita nyadzi dzekuti kana ndikatuma vanhu kuti vaende kutora mudzimai wemunhu vachati chii about me. Muripo vanhu vaMwari, zvangofanana elder waenda kuma-avenues, ane muyouth wepano, asvika kuma-avenues, obva ati kumufana muyouth akagara pasiti wemufana, dedza musikana wayo apinde papi muno. David did that. Akati vakomana ndana nevakangwara vaya, itai mufambise munotora chii munhu uyo. Mukasvika abva panzvimbo munogona kumushaya. Saka make sure kuti musvikire akadaro. Chances are hai vakamusvikira achitogeza. Munere Zambia amai makamirwa naanimi namambo. Then he went asvikako ndobva arara naye. Apedza kurara naye ndobva agara pasi. David the sinner continues, ndobva atsvaga plan in order to make sure kuti zvinhu zvake zvese zviri in order. Ndobva anyora tsamba, ndobva anodedza mukomana kuti auye kuchii zvake ku-off, so that kana mukomana achinge auya ku-off osvika opinda kumudzimai wake, mazuva apinda David kumudzimai wake naapinda afanana. Saka mwana asizikanwa ndewani? NdewaDavid. David adaro aita plan yakadaro iyoyo, anobva aona kuti yaramba anoita kuti Uriah afe. And for your information, during those days, people went to the funeral of Uriah because of King David. Saka tarisa hii series ye drama rinoitwa na David
achitadzira Mwari. One thing after the other, a series of it. Tinoregerereka here naye Mwari. Church of God, ndaya kuzokuudzai kuti mazuva atiri kurarama, asi tiri kurarama mazuva akaipa, not only akaipa, asi mazuva akaipa ane vanhu vakaipa. Takatarisana tiri muno. Takagara zvatakaita izvo. People could be seeing different people. Vachiona vanhu vakanaka. Asi ndauya kuzokuudzai kuti kana history ya this world yakazara vanhu vakaipa, Bhaibheriwo rine maportions ekumenshena kuvanhu vakaipa. Mazuva atiri kurarama ano hasha yevanhu vakaipa. You know, these kind of messages these days, Pastor, make someone very unpopular. Because what people want is, we are coming from lockdown. We know it has not been good with you in the lockdown series. Wakaipa anga achirwa nesu, dai Mwari azvisirizo. Ziri right on the other side of the story. But just check how many church members have we lost in the lockdown. Vanhu vakanga vasati vambotesta doro vakariraira mazuva aya. When I was coming from Shambare, in Pastor Shambare district, ndauya namai vangu. Mai vangu is a teacher. Ndobva vati, uri kuzeriwe kuti lockdown ikadzoka zvinhu zvakumira zvakanaka. Ndikati, muri kumbonyatserwa kuti kudii zvikanzi zvazviri kureva ndezvekuti tinogona kuluza more students. Saka ina ndakunzwisa ivo ndo teacher ndo vanonzwisa nyaya yacho. Ndikati chii zvikanzi vana vasikana vepachikoro pedu chete vasina kudzoka kuchikoro after these 3-4 months. You will not mention 3-4 months is vanga vajera kudzispenda vari kuchikoro, but vaita freedom vari kumba. Vari kupi? Kumba havako, kuchikoro havako, vari kuvarume. And statistically it means vagona kuenda kuvarume ava ndevakatadza kuescape kuita nhumbu. Saka in case activity yavakaengage into, pane vakaita wasa vakapotswa nenhumbu variko kuchikoro. And amongst that statistic, pane vana venyu. Yaipakai. Pane vanouya every Sabbath vari kuchurch. Asi vadzokerawo kuchikoro. Nekuti vaita rombo rakanaka kuti vakachenjera ndevekuMandara. Vaverengawo painternet vakasanganisa itoteki rikavabatsira. Tinoregerereka here naye Mwari. Ndauya kuzokuudzai kuti this era yatararama iyi yakazara vanhu vakaipa mumazuva akaipa. Vanhu kana vaingaendera kuchikoro kunotora madegree, machancellors emauniversity nemavice avo vanofana kuedha degree reheartbreaking. Garai pasi nemayouth enyu muvabvunze kuti iwo wakadana nevangani ukarambana nevangani, musaende kumashure pa-lockdown apa. How many did you promise to marry? Vangani vakatenga majava muzita rekuuya kwenyu. Zvikazoenda nekupi? There are people who are listening to me. Vane ma-victims akawanda yevanhu vavaka heartbreak. Tinoregerereka here naye Mwari. Sekuti munhu akakuona, ngatiti yangu itowo mistake ati inini andisuda kupindira kwati achipindira naye, ndoda kusvikopindira kuno, osvikopinda okuona uri kutungamira Sabbath school apa. Are you sure anopinda muno muchechi kuti anodzokera? Tiri kurarama mumazuva ekuti vanhu vari muno muchechi vakanditarisa have become addicts of different things. Nhasi ndo pamuri sober nekuti muri kufana kuya kuchechi. Maona kuti hazviite kuti tiende takabatwa. Zvinonetsa kuti tiende tisiri sober in case tinobuda musaga zvikaenda nepamwe. I'm talking to a generation yararama in this 21st century vaita ma-addicts even masturbation. And to some of these people, it's been years. And mazuva ekuti tatisiri kuya kuchechi aya zvawedzera zvikaintensify. Nekuti ma-activities kumba mashoma. Tikutaura nevanhu vari pano vanoti kana vakatarisa history yavo yemasturbation it goes beyond 10 years kubva kumashure. Takatarisa sevanhu toona kuti tatosvisa decade kaini. Tasacha celebrate anniversary yemasturbation. Tinoregerereka here naye Mwari. It will be unfair not to mention issues that has to do with abortion. Pane vanhu vakatogara who are listening vapindana nenyaya ishi. And mazuva ekutanga maitya, but here zvino it's something that has just become ordinary to you. You actually have a proper recipe rinani yemabvisirwo acho. You are a reference to many. Kana vana vavo vakada kuita izvozvo tsvagai mainingi. Musanyonetseka iye zvino iSaturday machechi avanenge akavhurwa saka vamirirei vanodzoka manje. Vanosipedzana 4 amene pamwe asina 12 asi
vanogona kubatsirai because havashande nesabata, vanokubatsirai zuva radoka. Kune mutsara kumba kwenyu kwevana nevanhu vemaraini vakamira vari kuda kuti vabvisirwe vana vavo nhumbu dzavo nekuti you can do it better. Pamunotosvika mune makanonokerwa chimirai ndibvise uniform yedhokasi ndisungire Zambia tinyatsoona kuti ngataure nechirudzi. And generation yemazuva ano nemaitikiro akuita zvivi, things have just become so ordinary. Muri pera vanhu vaMwari. Vanhu vese vanotanga kuita zvivi vanozvitya mazuva ekutanga kuzviita. Those who are in businesses, if you try the experiment, kana makambozviita kuvhura shop yenyu kunotyisa mazuva ekutanga riri sabata, iye zvino it's very ordinary, zvekuti mutorimo munomu nenyaya yemarana akauyai mune mutopindura mamwe messages akanangana ari business related. Iye zvino hakuna munhu kushop kwakati vharwei nengari yekuti sabata, asi munogona kuita leave your orders, then I will supply you manero. You are taking orders. Tinoregerereka here nai Mwari. Ndiri kutaura nevanhu vari pano vekuti to them extramarital affairs dzango normal. Hapana chichambovhundutsa. Ende chero mukatsiurwa mhinduro yenyu iri very simple, uri kungonetseka kwa vari munese vanongozviita izvi. Vari munese vanongozviita izvi. Zvachamisana kuti zvazoitwa neni? Chero kanditi ndiri euda wokudii, euda kuchechi. What's so special about this? Nevanhu vari pano vakatitarisa, vane varume vasingashandire panzvimbo, asi vari kurarama sevanhu vane varume vari panzvimbo. Tinoregerereka here nai Mwari. And the Lord, in the abundance of his mercies, anoita kuti vanhu ivavo varambe vaine normal life as if things are so normal. Ndava kuzokuudzai kuti Satan akachinja method ndikare kaya kaaiti kana munhu akaita sina basa anobatwa. Those who get into church boards kana mukacherechedza maissues emadiscipline amashoma makambozviona? Very few. Very few. Kudhara ndokaiti discipline kudai iye zvino amashoma. Chii chakaitika? Wakaipa akagara pasi nekempi yake, I assume. Ndobva aona kuti tikaramba tichibatisa vanhu avo are losing clients because rabatwa rese rakutendeuka. Saka why don't we try to keep them safe, vari in the safe zone, vari mukati mechivi? Ndosaka muchiona kuti somebody is not married here, anoda nemurume wemunhu nezuro chaimanero vaicelebrate 10th anniversary. Somebody is in here, haana a registered company, but ane matenders anotyisa, anoramba achiwana. The devil has made sure he keeps his clients safe. Nekuti mukabatwa arasikirwa nepopulation yake vanhu vanomutevera. Saka vanhu vanoona kuchenjera ipapo. Havasi kuona kuti Mwari ari kungowachengetawo havo kuti zvigone kufamba zvakanaka. Vanhu vaMwari, ndauya kuzokutaurirai kuti we are living in very dangerous times with very dangerous people, where we need God's grace. Ende zvimwe zvivi zvacho ndoda kutaurirai tikanyatsogara pasi tikafunga tese, tikafunga tikadzokera kumashure, tinonyatsoona kuti kuregererwa chako kunogona kunetsa. Iwe pachako Mwari akakuisa apa akati imbozviregerera. You will find it difficult for you to forgive yourself. It's very difficult. But I'm here to tell you as I conclude that number one, sin is very expensive. Chivi chinodhura. Manzwere vanhu vaMwari. Sin is very expensive. Mukaverenga bhuku yazvakazarurwa chapter 12 verse 7 and 8. Bhaibheri rinoti kurwa kwakavapo kupi? Kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato nevatumwa vayo. But the dragon was defeated. Nenzvimbo yake haina kuzowanika kudenga. Why do I say sin is expensive? Sin is so expensive. Chivi chinodhura. Hachina kutangira pasi. Chivi chakatangira kudenga. Right in the presence of God. Mwari aripo nevatumwa vake, sin began. Saka musajairira chivi. Mukafunga kuti chinezera nesu. Nekuti pachakatangira paitotyisa. It's an uprising that begins in the state house. Vanhu vachironga varipo, vachironga vari mu state house. To topple whoever is there in the state house. That's how difficult and expensive sin is. Nekuti kana chisina kunyara Mwari, vanhu vari panyika, it's a home and away defeat for it. Hachivaoni. Now, if you read the book, pane yainzi Council of Peace, which took place in the heavenly places. Now, Council of Peace, munhu akati atadza pasi pezuva, there was no any other way than kuti munhu aparadzwe. Saka munhu aifana kuti kana akatadza, atadzira Mwari aifana kuti afe. That was the only way to go. But zvadaro zvinonzi shoko raMwari rinoburitsa pachena kuti pakutadza kwemunhu Mwari akanetseka. Munyora achigara pasi in narrating this story anoti kudenga kwakanyararwa. Kwanyararwa
there was no way forward, nekuti vanhu vakanga vari kudenga zvisikwa zvaMwari zvakanga zvanetseka. God went into his own private room, the writer narrates. Ari mu private room, anenge ari momo, Jesu anobuda, Jesu obuda panze, ndokunosangana nengirozi. Asangana nevatumwa, anoona zviso zvevatumwa zvakatarisa pasi, zvichinetseka nekuda kwechivi chaitika panyika. Saka pakatadza munhu panyika. When sin entered this world, angels did not have peace in heaven. Zakanetseka just because of one sin. Nova Kristo abuda panze, then he came back. Nova asikukumbira kuna Baba. After seeing that the angels were sorrowful, he begged the Father that he could go and die for humanity. But God refused for the first time. Jesus went out. Nyora anotsanangura. Jesu abuda panze. Anosvika ikoko ona ngirozi dziri kunetseka dzinotasa chiso cha Kristu, dzinowedzera kunetseka nekuti dzinoziva kuti hapana chabuda. Jesu anodzokera for the second time to see the Father, begged him again kuti afire nyika nezvivi zvayo. Baba vanoramba kechitu. God the Father refuses for the second time. Jesu anobuda panze. Then there were tears outside, angels crying. Pasi sina zvekuita, just because sin had entered. That's how deadly sin was. Angels were so worried. Jesus went in back for the third time. The writer narrates. Apinda kechitatu, ndokunokumbira kuna Baba. Anowarara, humility. Then God told him, do you know what that means? It means for the rest of your life, for the rest of eternity, you are going to be living with two natures, the nature of humanity and the nature of divinity. Then he said, it's okay, let it be. That's when Christ came on planet Earth to die for us. So now sin was so expensive and so expensive, zvekuti inotaga kuti tifirwe nemumwe akafanana nesu. Muripera vanhu vaMwari. Mazviona here, pastor who understand it better. Kuti God could not die for us because he is not human like. Zvaitaga the incarnation process. Kuti Jesu aite munhu haigona kutifira ari divinity. Saka chivi chinodhura zvekuti munhu anofanira kuzvipfekenura kuti aite kamwe kanhu kuti agone kutidzikinura. Saka nyaya yekutidzikinurwe ishi yaida mumwe weropa rakafanana neredu. Maizviziva here kuti kuna vanhu vanoratidzwa naKristu ruponeso ruri pachena asi vanoramba vachita zvisina basa? Muripo here? Zvekuti mukana wavo wekuponeswa so Kristu anouya pachena, but still they do not see that. Kristu achikuratidza pachena kuti hakusiriko uku. Unopa uchienda, tinoponeseka here isu Mwari? Tinoponeseka here? God has communicated to us many times. Many times. But nanhasi Mwari ari concerned nevanhu vasinganzwe izwi rake richitaura. Manzwera vanhu vaMwari. Vanhu vese vacharaswa vachadza kuenda kudenga, it's not going to be a surprise. Actually a surprise kutoenda kudenga. Vanhu ndoko vachatoshamisa kuti ndiko. Kwete uku hakuna kana chitsotsi munhu aingaitoziva kuti haiwa hataigwenda nekupi. Hataigwenda nekupi. Hapana apa. Nongo Caps United hayo iri kutamba neReal Madrid. Toenda nekupi. Saka I'm here to tell you kuti God has spoken to us many times. Ende ruoko rwake rwenyasha runoramba ruchingodii? Ruchingodunuka. Do you remember Cain? Cain apedza kuuraya Abel. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Mwari akati, where is Abel? Akati kwe ndinogara naAbel here. Aiti inini andigara naAbel muhomwe. Plus imika mti muri Mwari munoziva zvese munofanira kuziva zvatoitika. Hamufani kundibvunza zvaAbel anogara naye muhomwe. Saka Mwari ati zvinoropa rake riri kuchemba mberi pangu. Uchave muzungairi panyika. Bhaibheri rinoti Cain akamhanya akati kuna Mwari, musadaro, mukangondidaro wese andiona aita sei? Anondiuraya. And the Bible says, God said, hapana kana umwe chete achaisa ruoko rwake pamusoro pako. Ndobva Cain atanga kujamba achienda achifara. Achifara achienda kuzungaira. God protected Cain. He did not save him. Saka mark of protection is not mark of salvation. Saka dzakangonzi hapana nokuguma zveshuwa dzatofamba zidena. Because iwo kadziguma Bhaibheri rakati akuguma kamwe chete ndomuro wakanomwe. Saka zoda kuti Cain akasvika akaguma pamhanzi aka 1. Imi mukamuguma Mwari anokuguma ika 7. Because God keeps his promises. Cain akasvika akakutuka imi mukamutema nebhemba ka 1. Mwari aikutema ika 7. Do you get it? Why? God had protected Cain. But Cain dzakakanganwa kuti aiwa handina kuponeseka ndangoprotectwa. Ndozvaakaita Mwari kuvanhu vakawanda vese vari munhu. Tinoponeseka here Mwari? God is taking a mandate yekuti protect. Takachengetedzeka. Imaiziva here kuti mayouth, maiziva here kuti vamwe vanhu vakamitiswa vakangorara navanhu ka1. Iwo you cannot count. Tikakubvunza ipo ndotarisa mudenga kuti I don't actually remember. It's been quite a number of times. You cannot even remember. And Mwari ndobva kuprotecta. Ndionoita wedding inotyisa pachechi yese.
Vanoshamisika uyu ndiato kumukomana chadi mboya atibvunza matononoka atochata. Ende mota dzenyu ndedzechitoshanda pamuchato wake. Ende mahara hapana kana wani anesa fuel mune muchimhanya naye. Mukanzi muite speech makamirira church hapana panotaura series ndoda kufara naye. Anga ari mwana kana akachikora muchimhanya dai Mwari atiregerera zvotaurira series. But mune matopedza. What is happening? God is protecting you. Pamwe pacho panongoramba pachipindawo masalari Mwari ari kuedzawo kuti urambe pamwe ungazondirangarirawo. So when God protected Cain, aiti dzimwe nguva Cain achazorangarirawo mukuzungaira kwekuti asi Mwari akandiitira zvakanaka. Mwari, I'm very sorry for what I did. But haana kumbodaro. Tinoregerereka here naye Mwari. Ingotarisai zvakawanda zvatakaitirwa naMwari kubva kumashure. Achiedza kuti tiite vanhu kwavo. Asi hapana kana nomwe chete. You know, there are other people who are seated in here and who are listening to me. Vekuti mari dzavanoendesa kumasmall house dzakawanda kupfuura dzinodyiwa mudzimba dzavo. Zvakangonaka vari kubasa vachitotemba newe kwazvo kuti we had never seen a man like you. You are so hardworking. Mwari achitendera uchipiwa ma worker of the year awards. Uchibuda munewspaper. God is just protecting you. Tinoponeseka here Mwari. I've come to tell you that on the cross Jesus died for everyone. And when he died, akashedzera it is finished. Term rekuti it is finished in Greek rinonzi tetelestai. Vanhu vaiti kana vachirwa hondo, kana hondo ichinge yakundwa, akunda kana kuti awina, ainocheka musoro we the opponent, obva asimudza musoro uya uri pabakatwa, oti tetelestai, it is finished. Masoja euko kwakundwa akachenjera, obva afamba achienda kuseri kweuyo awina. Manzwere? Aramba ari uku, obva aurayiwa. Saka Christ shouted tetelestai on Calvary. Achiti takunda wakaipa. Saka vakachenjera vese ngavachiuya kunani? Arambo hake. Hapana zvatichaita. Saka God is not worried kana achiona esina. But he is more worried kana akaudza mutadzi kuti auye mutadzi oramba akagara ikoko. Muri vanhu vaMwari. Mati Kristu anoshamisika kuti unombopota uchimwa supa. Zvomushamisa izvozvo. Hazvimushamisa izvo. Nekuti Kristu mukateedzera mazuva akararama panyika. Kristu aiti unopinda mumba mana Mary Magdalene. Unopinda mumba Simon the leper. Vaisada kuonekwa nevanhu. Zvinoreva kuti dai Jesu airarama mazuva edu anaya. Kana mumba mesu dhakwa maigona kumuwana. Kana mbawa ari muchoti kwari kuiteko muno. Ari mwemumu. Saka hashamiswi nazvo izvo. Zvekuti munhu amuna mudzanga ozoudzima kupinda pagedhi rechechi. Muti Kristu anoneseka neizvozvo. It's ordinary to him. Ndo vakawira kuzotsvaga vakarasika ivavo. Asi anogona kuzonetseka kana akuzokudedzai kuti achiuya ikatitisei tigadzirise nyaya idzi muramba muri ikoko. The book of Isaiah mentions kuti kunyange zvivi zvenyu zvakaita sei zvakatsuka seropa ndichazvichenetsa semazaya echando. Anotozviziva kuti kana iri nyaya yezvivi hapana pakatoipa. Christ knows it. Saka each and every time he is extending his grace. Ziri sufficient to everyone. Nekuda kwerufu rwake pai pamuchinjikwa. Gentleman ndakafa kudhara. I died already. Akapresenta mavanga ake akati timu iri pasi yese sorted. Vavedu. Nekuti takavatenga nechi. Saka vari kuuya. Zvekuti kungoti vanhu underestimate activity yekudenga past. Mozere kuti kudenga izvozvi kana denga richinzi Mwari arikugadzira pekugara pevanhu. Panotozvarwa vamwe vana vatsva atopinda bhizo kuti mabhiridha wedzerai uko. Ndoda kuti tauri language yamunonzwisa. Wedzerai mamwe apartments uko. Pazvarwa vamwe futi. Saka God kana achita preparation yevanhu vachaya kudenga, arita preparation ye every individual on planet Earth, because munhu wese is a potential heavenly candidate, because Jesus paid kudhara. No matter what happened to you, anoponeseka. Kuregerereka, munoregerereka. Munogona ngemakaita nyaya dzekuti hadzigoni kutaurika kuvanhu. Asi Mwari anodi yake anodziziva ende anodziregerera. Dzimwe nguva, talk to your God about the whole issue. His death on the cross was not in vain. There are people vanga vakutosiyana nazvo kuti kuchechi takungoendawo hedu asi zvatakabata zvikuru. Hapana zvikuru apa. Mukuru ndi Mwari. People, even if they talk a lot about you, havana zvavanogona kuita pamusoro pako. Muri pori vanhu vaMwari. And issues are talked in generations.
Kana generation yedu ikatopfuura tichitaura nezvenyaya yako tiri mayouth tese, pakatoya imwe nyaya yachatoiziva. Munoregerereka kana muchida. So God respects our power of choice to bring ourselves unto him. Who are you? Kuti munoregerereka. People who had questions, Mwari, kuda kuzvatakaita izvi. Tinoregerereka here isu. Vamwe vanotoziva kuti madebts evanhu ese, kufa kwakaita vanhu vari kudzimba dzavo, hama dzavo, they are involved. Vanga varipo, zvekuti kungonamatawo, kungodaro zvavo. I have come to tell you kuti munoregerereka. There are others vari kufunga deep in their minds. Now I have about 6 women vandakagura marriages avo because varume vavo ndaidanana navo. I have come to tell you, if you are willing, God is also willing. Unogona kuregerereka. Others have been deep in addictions of different kinds. I have come to tell you that it's possible that God will forgive you. Kana tabvunza mubvunzo tinoregerereka here Mwari. Mwari anongobvunzawo munoda here kuti muregerereke. If we want, hymn writer says, whosoever will come. Saka Kristu basa rake asati abuda mukati menzvimbo tsvene is to seek and save the lost. Kuti atiregerere. Toyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena ngenyiwo maropa a Jesu ega akana kisa Basindinoziwa maropa a Jesu ega dinosunungurwa di maropa a Jesu ega dino awona basi Jesu ega akanangisa anondichenisa basindinoziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa anondichenisa basindinoziwa maropa a Jesu ega ndirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu iwo maropa a Jesu ega akanakisa iwo anondichenisa basindinoziwa maropa a Jesu ega mbiri maropa a Jesu ega rukudzo ndinounza maropa a Jesu ega
Yesu ega